zvaitika kukote nhasi vana Tight naKiki vaenda vasina lawyer. They chose to represent themselves. According to them, they couldn't afford a lawyer. Welcome back to your channel. Komunongoziva one chingoti welcome back chero taswera tese kuitira vanenge vachangoti joina. Please don't forget to like and subscribe. Okay, so before they started, judge advised them if they can remove the video and offer an apology. They were given a few minutes to think about it and also consult Mr. Munetsi. Tight went back to the judge and informed him that he doesn't want to take down the post or apologize because Facebook is his job and he doesn't have any other source of income. The judge warned him that if he doesn't do, the applicant can continue with his application. So the main issue to be decided was the posting of Mr. Mnetsi's phone number, image, and his name, if it's not violation of his right to privacy. Issuing of public apology for doing that. Thirdly, defamation of Mr. Mnetsi's character for telling people that he is the one who approached them to work with him, calling him a liar and evil. Misleading to the public that he has been calling them and harassing them. Number 4, removing the video immediately from their Facebook page. Their evidence was based on telling the court that Mr. Moboys was plotting to destroy and attacking them. They failed to provide any evidence to support argument yabo. Judge several times he had to remind them that they should address all legal arguments raised by Mr. Munetsi. More interestingly, they told the judge that they won't be able to pay for the cost because Facebook monetization was removed from them because of complaints. In summary, vari kutoaccusa Mr. Munetsi and the Nyati family of attacking them on social media. They also asked the court to be lenient to them because they are struggling financially. When Kiki was asked by the judge why he called Mr. Munetsi evil, she simply said that she was angry and was sorry about it. Guys, machiva here chirungu ndokukuladza ine chirungu. Okay, so izvi ndizvo zvaitika kukoti guys. So mukomana anzi abvise video iye akati bodo haasi kuribvisa video nekuti ndo panobva mari yavo, ndo panobva yeusavi, ndo panobva zvakare masuto vakapfeka, ringi yavazoti vachata nayo iyo, plus yekuzokwirisa makombi okudira diesel muBM kuuya kukoti. So aramba kubvisa video. Then a public apology iyo zvakare angotsika zvakare. Okay, then Mr. Munetsi nyaya iripo yakanyanyisa kukura ndeyefone number yavo. Muchiremember Poppy Act yatakambotaura nezvazvo. Yes, nyaya yefone number iya, face yavo nemachats avo. Izvi zvinokuvadzisa brandiwo raMunetsi since vari muridzi weGreat Hope vachiita zvezvituna. So kuzoisa face yavo pamwe chete nefone number neimwe information iri very personal, zvinhu zviri risky, especially munyika ino yeSouth Africa. Okay, so evidence wo kuri kunzi ava vashaya evidence iri kuratidza kuti Mr. Moboys vari kuplota to destroy and attack them. Evidence yavangu vachi hopa kuno presenta ndeipi pamwe pakadaro guys, you actually need a lawyer. You actually need a lawyer anokuudzai kuti bring this, bring that, if there are chats, if there are phone calls, if there's anything that is recorded. But mukangoenda muchinozvirepresenta mandika muchidhila navanhu vanenge vana Moboys vatori malawyer pachavo, yacho inogona kuremera one side. So they actually needed to have a lawyer. But vari kuti iwo since Facebook monetization yavo was removed, havakwanisi kubhadhara lawyer, or actually they won't be able to pay for the costs. And okay guys, so same people vari kuti ivo Facebook kubasa kwavo havagone kubvisa video nekuti ndo inovararamisa. Next thing vozvicontradicta voti video toti Facebook yakabvisa monetization. So kana pakabviswa monetization, there is nothing to lose, just remove the video. Kureva kuti monetization ichiripo,
ndosaka video richiramba richigenerata maadverts and people are still watching that video, nekuti zvezvi kutaura nezvazvo vanhu vari kutomhanya kundotsvaka video riya kuti rakasara papi, because remember ukaita live yako inosara papage pako, and if you watch it later inenge yakaatachiwa adverts after that. So if they are saying the monetization was removed, then they should just simply remove the video as well. Okay, nekukumbira kwavazoita court kuti iite lenient kwavari vari kustruggle financially, and murora wedu angoti iye anga akatsamwa and she was sorry about it. Guys, kunzwa vara rinoti sorry richibva kumupata family, it is something that we are so proud of. Okay guys, vamwe vari kuti hey guys, uyu murume uyu arikuda kushandisa simba rake on vana, rambai kudonedza vhidhiyo iroro, rambai zvachose. Vamwe vari kuti vedway chidofo chikasangana nefame atori ma1, they should have swallowed their pride and apologized. Vanhu vanovasimbisa pano pafacebook vanenge vasiko kucourt, hino pachakuvara munhu pachakuvariwa zvachose. Okay, vamwe vari kuti hai tata yena faka yejele. Imi munoti kwai hamuna financial stability seize, zuro riya mamuri kuZanzibar, zuro riya maifenisha imba ndokutenga Bavaria BM chichi guys. So nekuti kwanzi makataura zvakare, unoona dambudziko rezvinhu zvinotaurwa palive apa zvakasiyana, pakanzi tinema multiple sources of finance, kungoti zvavo vamunetsi vangoona kuti hari gai zvakadaro, but vanga vachaipesiwa kuti live yacho ikaplayiwa vakataura vakati they do not need Facebook, vane multiple sources of finance, meaning to say they are capable of getting a lawyer as well as whatever costs dzanga dzichitaurwa dzekuti vakabvisa video vanenge valuza. So kungoti zvazvo regai zviendwe zvakadaro. Okay, zvakaoma, pride inopinza vanhu munyatwa, then whoever advise them ane hutsinye hake. Okay, vamwe vakati vachadzokera kumukuku, pride isina basa. Ko monetization yakagobviswa rini zveguys? Isusu tiri loyal, tinoona chero nemaadvert atomboiti kana skip guys. So ndo nyaya iripo iyi, asi pasina nguva Tide abva aisa kamuchato wake sezvatambotaura paya, aisa muchato wake. This was so that vanhu vese mahaters vachapinda munonzi muchizvi mumachira nebhutsu, vafunga kuti takuwisirai pasi. Aiwa, mukomana abva atoti iye haasi kutombowisirwa pasi. Guys, Ruma Streets zvakaoma, vamwewo vana Roxy vari kungochema nesutu yataiti kwanza. Aiwa, yange yakatibatezve naye mukwambo dei marega kuti idai kana kuti maybe mama kavirikidza ukuoma koti kwanza gadzigwa kani wigi ko waiswa naaniko imi kani. Aiwa, zvimwe ngatizviregei. Mai munetsi vari kungochema nekuti Mo Boys anga achitoseka nesoprano kukoti ikoko achifunga kuti akupedzai, but aiwa, anyway guys, mabva mangoti kuvadza nekaringi kana ika mukati till death. Aiwa, till death muri mese.